ndedzinei nhau dzichiwerengwa na DJ T1 radio driver class 1 pamugwagwa. Vanhu vakanga vari mavhuni marara munhandare yeOld West kuPenalonga musi wa1 October apo paiva nemutambo wemhando yepamusoro-soro vaidainzwa nezita rekuti Peter Makunyire tournament. Mutambo vakaitika paPenalonga wakafadza vechidiki pamwe chete nevanhu vakuru. Vakati chiitiko ichi dai chaigona chagara chichiitika nekuti chinokurudzira vechidiki kuti vasatambise zvinodhaka pamwe chete nekukumbira nechemumwoyo kutora vasina kupiwa kuba. Vagari vekuChingwe pamwe chete nePenalonga nedzimwe nzvimbo dzakakomberedza vakarumbidza danho rakatorwa namuzvinabhizimusi Peter Makunyire. Vakati danho rakadai idanho rinofanirwa kutendwa, idanho rinofanira kurumbidzwa nekuti chiitiko chakadai chinhu chakanaka. Muzvinabhizimusi Peter Makunyire akataura akati ndichapfurira mberi pakusimudzira vechidiki vanoita mitambo yakasiyana-siyana inosanganisira football, netball, egresi kusanganisira nesunuka, nevanoimba, nevanoita traditional dancing, vanoita mitambo yemadrama. Muzvinabhizimusi uyu Peter Makunyire akazofadzwa pakasimuka vakomana nevasikana vechidiki wachifadza veruzhinji.